Ini ndairamba ini. Ndairamba kuramba chachaizvo ndisati ndapinda musituation yacho. Kuti mai weapo nababa weapo vangadanana. Maneighbors sure kudanana. Wekuti vanenge vachitoziyana hunhu hwavo kuti mai weapa murume wavo amboenda kutaundi. Baba weapo murume wacho amboenda kutaundi. Asi unotonzwa kuti vari kudanana. Ndaingota zvekunzwa nevanhu chinzi zviri kuitika, zvinoitika. Ndichiramba. Ende vachizvione ine ndairamba kusvika ndaziva musituation yacho manje. Ndaamo musituation ndopaunozotanga kuti kagamu kanga kanoitika. Ndaamo musituation ndakanatsa kufula kagemu aka kanoitika ende zviriko. Pandakatanga kugarisana nemaneighbors angu uyo wekuzasi nekumusoro ndichizovaona vachidana ndopanakazoona kuti yewe zviriko. Ndaamo musituation.